Hello guys, pane zvinhu zvaitika kuno kuchipinge. So pane chinhu chatavona meno kana muchiziva kuti mhuka iyi imhuka rudzii, because mhuka iyi yangopinda mumba mukicheni, tingati yangokaroka yangobudikira mumba mukicheni, vana vanga varimo vakatobuda vachitiza vachimanya, ikatosiya yakwenga umwe mwana but haana kuvara zvake zvakanyanya, but angoratidza kuti pane zvaitika. So mhuka iyi iri kutyisa gai, takisai muone fesi yacho zvekutoti kuswedeka pedo nayo ka taiuraya, but iri kutotyisa. Imhuka rudzii iyi, imhuka rudzii iyi mhuri yeZimbabwe, imhuka rudzii yakadai, ine maziso seemunhu kudai iyi, imhuka rudzii inototyisa, inototyisa. Chiichi mhuri yeZimbabwe, chii chakadai, chiichi ichi ine maziso seemunhu mhuka iyi, kuti titi izizi kana kuti igondo, zvikutotyisa zvoti iva pano vatongo kumwa kumeso straight. Chii chakadai mhuri yeZimbabwe, chii chakadai ichi, chii ichi, ona iziso chii. So guys, tiudzei mucomment section chii chakadai ichi, chii chakadai. So apa toda kuti iuraya because hatinga sekereri chinhu chakadai, handiti, saka toda kuti iuraya mhuka iyi. So apa tataka musoro, but chikutoramba kutofa. Zvikutyisa guys, hamuri kuona, hatidi kutofa, choto ane nhazvo tozandondipinga kumeso. Onai makumbo acho ari kuita, onai. Chii chakadai ichi, chii ichi mhuri yeZimbabwe, chii ichi. We don't understand anymore. We don't understand. Kuti chii chakadai ichi. Onai muromo wacho wakaita, chii, igondo, izizi, ihuku, chii ichi.